Mwari. Tabene zvikuwakomana murukwara. Right, yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulia Nderegedza tiba tangoonesana tingoti pfeba nenyaya yacho. This morning DZN appeared to be conducting an exercise along Enterprise Road which was temporarily closed between Chisipiti and Newlands. Several military vehicles were seen traveling in a convoy and at one point they stopped and blocked part of the road. Kujiwe rinopisa gore rineri pakashata. So marotini nyaya inongoitika. Vana vachitarisa kuti mota dzichiri kukika here zvakawanda kanyaya dzacho dzinonetsa kuti unzwisise kuti inenge iri papi, but vamwe vanenge vakutoti vakomana musatambe nenhingirikini, munogona munokwarira mahara, musadherere baba gamu, anything can happen. And because izvezvi zvichiri kuitika kudai soka patinoona nyaya idzozi tinobva tatanga kuvhunduka. Paita nyaya panapa muri yeZimbabwe yandoda kuti munge muchiona muchinzwisisa so that munozoona kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. Kune ma-t-shirt ari kunzi akaprintwa ende panapa paita mabag masaga ema-t-shirt hobo iwayo akagadzirwa evanhu vari kuda kuplota kuti uyu muteedzere vice headmaster anga achisiya basa. So magenerals panapa pane zvavari kutaura. Tine nyaya iri kutaurwa na retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapranga vari kuti I said it, I warned it, I nailed it and they called me a liar. Muliswa denied it, Kandi Shire denied it. Their handlers Tagre and other Zvigananda sitting comfortably behind tinted windows in Borodale and Chisipiti issued their denials with the practiced confidence of men who believe the operation was still concealed. It is no longer concealed. Before this nation is the photograph evidence that I and others flagged weeks ago. T-shirts already printed, already packaged, bearing the image of Vice President Constantino Chiwenga, carrying words Chiwenga must go, pasina gudo. Not a rumor, not an allegation, not political gossip, fabric ink, print proof. This is what a funded, organized, manufactured protest operation looks like before it is developed into the streets. This is what it looks like when you intercept the logistics before the actors take their positions. The printing company was approached. The Masirembwa, Mliswa, Kandishaya, and Tutagure, the men whose money threads through this entire operation like a toxic river. The shirts have been found. The operation has been photographed. The nation is watching. And those within the security apparatus of this republic, we have a constitutional duty to protect the integrity of the state and its constitutional officers. This evidence demands action, not tomorrow. Now, Vice President Constantino Chiwenga holds a constitutional office and organized funded campaign to remove him through manufactured street pressure dressed up as a popular protest is not democracy. It is a coup attempt in civilian clothing. Now, let the consequences of that choice follow as consequences always do in their own time and with their own weight. Zimbabwe is not for sale. Retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapranga vapedza zvavo ndo statement revari kutaura. But nyaya dzese dzakaita sedzidzi kuona dziri kuitika panenge pane vamwe futi vekuti vanenge vachienderera. Saka isusu tikaona vamwe vachienderera ndinoda kuningirikina, ndinoda kuti ndinge ndichiningirikina. Handiti ndikaona vamwe vachienderera tinoda kuti tidzibuditse futi nyaya dzacho. Pane vapfana vari kufarisa. Ndinoda kuti mundiudzewo kuti vapfana ava muri kuvaonawo sei pane zvinhu zvavari kuita izvozvi, because ndoziva kuti mangwana munozoti ko iwe unga uchifarisa sei ko iwo. Saka mukaona vanhu vari kufarisa munozongoningirikina. At the end ndichazopedzira ndaisa iflyer recompany inoregister vanhu vese vada kuregisterwa macompanies nekuvhurwa ma-FNB business accounts vaya vasina ma-work permit kana ma-start permits. Muzobata that flyer education research vanokubatsira ndo basa ravo mukoma owen. Handiti usina work permit kana start permit unogara wanga wabata. For now ngatibonzwa zvekutaurwa nevechidika.
chandoziva manje ndechekuti kufarisa kunoitika vanhu vanongoita zvinhu zvakasiyana siyana. Handisi kuziva kuti chii chinenge chichikonzeresa kudai, unenge watumwa here, inzara here, kana kuti kuita sei, but zvinhu izvozvizvi zvine maconsequences azvo. I will be very honest with you. Hatidi kuti tizotanga kuti zonzi saka wanga uchizotarisa paye ndozotanga mangwana kana kuti nditanga munhu anonyawoziva stereki. Izvi zvatoitwa izvi zvine maconsequences azvo ekuti vakatoda kunyatsodhiliwa nawo zvakanaka ndokukutaurirai kuti kuchachema benzi. I'm telling you, for now, don't forget kune vada kuregisterwa macompanies nekuvhurwa FNB business accounts vasina work permits kana study permits. As long as if you are in South Africa or if you are outside South Africa, you can come in South Africa waitirwa kana kuti unokwanisa kuti zvinhu zvako zvinge zvichisvika muSouth Africa woregister company yako. I company in South Africa inoitwa company registration handiti woitirwa zvese neFNB business account. But FNB business account inoshanda zvakawandisa, hatingazotaura zvese ri flyer ripo iri munozvionera. Garai mabata mukoma own vakubatsirai. For now, let's meet in the comment section tichidiscussa kuti tinzwe kuti zviri kutaurwa nevechidika muri kuzvionawo sei imimo. Ndimi vanhu vakuru vacho, ndimi vakuru vacho kaimi. What's your take on this one?